Alright, icho kwa di muri ya Zimbabwe ndinoitwa Washington Marimira County Boshongora sa correspondent wa ZBC National FM. Muri ya Zimbabwe ndiri mukati meguta reHarare kwatinoti kobudiriro 2 munonzi Munagatawa. Mune chishamiso chinoshamisa chinorwadza zvikuru semukwama muri ya Zimbabwe. Zvinoshamisa uye zvinorwadza. Izvezvi tauda kupinda muzororo andika. Takuda kupinda muzororo but zviri kuitika ndezvekuti vakawanda vanochengetedza zimari kuda kufara nevana, kuda kufara nemhuri vamwe vachishanya. Asi mumwe munhu zvinorwadza. Muri ya Zimbabwe mumba mandiri pazuva ranhasi maitika chishamiso chokuti izvo vanhu vakazosvika mumba mangwana kuseni vakamuka mumba maplates akapanywa mauniform evana akadamburwa chese chiri mumba chakapwanya kutaura kuno kwata muri yeZimbabwe mukatarisa aya maplates aya akapwanywa pwanya aya kupwanya kwa maplates aka mabhuku zvizo muri kuona izvo onai mudziyo muri yeZimbabwe tarisai TV onai kurohwa kupwanywa uku muri yeZimbabwe ndisati ndataura mune zvakawanda dzimwe dzenguva muri yeZimbabwe ka zvakawanda one masofa aya kuchekwa hupfu yaiswa pasi mungada kunzwa zvikuru sei nevaridzi kuti vagare pamba kuti chii chakaitika anditika baba makasimba anditika baba ndinoti nemashoko anorwadza ekuitika kudaidzwe munenge muri mukati mekushandira mhuri muda kuzama kuti mungawanawo zvakanaka kuti paupenyu sababa nemhuri vanogara chii chakaitika kuti muzokwanisa kuwana zvinhu zvakadai somumba ndingangoti inini ndinoshandira Bulawayo saka musi weFriday family yakaenda kuchechi ino vachibva vadzoka nezuro Saturday pakudzoka ndipo vakawana mumba muri disaster muri kuona zvakaita kuti ivi mabirth certificates evana chiya hapana kana uniform yekuti ukanzi chikoro chekubhuya izvo kuti mwana apfeka achienda kuchikoro munorevera kuti mauniform akatodamburwa hapana makasununga kuona zvese zviri okay muri yeZimbabwe mukatarisa uniform yemwana iyi yakadamburwa iyi hembe dzakatengwa iyi hembe dzechikoro dzakadamburwa muri yeZimbabwe ko kune zvinhu zvakafanana nezvitupa mabirth certificate azvina muri yeZimbabwe hembe sedzamuri kuona idzi dzakadamburwa idzi hembe dzevana dzeChristmas nyowani idzi dzinambogara dzapfekwa idzi onai muri yeZimbabwe mabirth certificate aya makadzi kuchipatara zvakadamburwa izvo asi hapana chakatorwa yes saka ndizoti mbavha inogona kutokuita ichiita zvakadai here hatingambofungi zvimba madozi akakiwa ese saka imimi baba munoreva kuti madozi akakiwa asi munhu akapinda akakwanisa kuita izvi pane screen apa kushandisa tiri 2 kushandisa tipinda kwa dori kana munhu dori riri kuseri rachona rinenge rakakiwa asi madhoo anogona kupindirana tinokushare tiri 2 apa vanhu ari kuseri uko vakwanisa kupinda kuno kuseri vachishandira kuno anditika asi one ari kuseri uko anokwanisa here kuvhura here achida kupinda muno akwanisa kukumbira kuvhura nokuti narimba aiwa iri kuno kuiri kuzopinda muno mwe pane paka screen ish pane pokuti munhu akwanisa kupinda kana nepasasi pakasimukire bijana kana pakauletiwa pane CBC eish murize ndingakwanisa kutaura mama makasimba here ndingakwanisa kutaura nemi kuti imimi pamakaenda kuchechi dzave nguva kuma 7 manheru muchibva marara musipo ndobva mazodzoka zuro akanditi mama akadodzokera nguvandi mama pinda imba muno zvamadadita ndobva ndati ndichipinda ndangosvika amba makangochenduka upfu zvese ndobva ndanomanya ngurubata TV zvimwe zvishanda kubata mubedroom nachimata tinda pakoyo pane saka ndinobatsira kudai so mai kudzi mabhekika mai kudzi chirega kubata zvinhu zvese zvetanda kupolisi ndobva ndakaenda ndopolisi kuzoya imimi pamakaenda kuchechi pana wamakaudzera akaziva kuti imimi muri kuenda kuchechi pana pakuoneka munhu panopamba ndini ndangoona kuti maita tinda une shuga iri kuita mari ndakubuda zvangu asi kurufu wakaenda vaita 1 week tinongosibura tichingosiya zvinhu pano ndotokumbira ndotosivira vana vangu kubva ndichagara pandaida kumbira chiro mune kudzosara nevana vangu ko zvino ndakazokumbira mumwe akazopinda ndo akambosara nevana vangu but pandakazoenda kunhamo ndakati vana zvanowanikwa mune zviro hazvichatunisei vana mumba muno chirega ndingonosei vana kwasiva munhinde kumusha kunhamo saka izvezvi zvidaendo kuti ndopatoka komba stove haina zvakaitwa stove takailaita maplate sakushandisa haikuputika yangodamburwa tambo
ichokwadi muri Zimbabwe nyaiswa kupolisi andika shanzo ndi kupolisi mune zvakaita sei ndosaka muchizunzwa kuti mwana wachinzizo akasvika pakuroya kana kuganga ngozi pakadaiswa apa panenge pasina kumira musha watomboona wachimbobuda bozi apa pana kuti tingamupana mukana kuti taregera achiti bozi next time ndogona kuwana naura yamunomudodari kana chidai zvinambosiyana kuuraya mwana kudari munhu anopa zvake akatora zvaanokwanisa kuba kuti anotora unotengesa nhasi arisati agutsikana kuti haana zvakasiya ita here zvinotyisa asati zvagutsa masati agutsikana because pari zvinhu zvamusati makunyadzogutsikana chi hamuna here zvimwe zvinhu zvakatorwa zvinotyisa zvaisiwa munomu muri kuti last time pane zvamakamboona chi zviyo ndiri kuedza zvakaiswa pai zvadari kubva ndaenda kuchechi zvikanzi handamuona kunodaiso ndichifunhurawo kumukwana kune dombo nepastofu dombo rimuna mato dombo rekuona namadzibaba riya rakwakafundirwa makapeti ko matombo anoshandiswa futi pakuroya here iwo ari ekuchechi zvarinenge rataurirwa ndo zvarinenge richiita opana pamunogara landlord vanogara pano rikani munogara nemarocha muri Zimbabwe zvakaoma kupwanya pwanya akomana TV kutanga kuitenga nhasi ko iwo handizivi kuti iye munhu anenge asinawo here vanorwadziwa nezvevamwe mauniform mabirth certificates utsinye wakadai so kashoma kuitwa nemurume uitwe nemurume kazhinji kwatakaona chacho munoona isu tine experience yekuroya kwevanhu even pakuroya chaiko chaiko murume anogona kumuka kana ka2 kana ka1 pagore asi paanomuka anomukiratu mukadzi kungoitena tsamwa chete every day anewe but utsinyi wakadai aiwa ndosaka ndichiti munhu akaziva kufamba kwevanhu kuti vanhu havapo vari kupi ndichatora nguva yangu endeni haakashoma kuti uite senge munhu ari kure endeni munhu ari kuna kutiza achienda padhuze nekuti kana uchienda kure ka munhu ari noma asane pfungwa dzinorwara vanhu vakawanda vanorwara mama vachidoti vanhu vepamba pana hapana kunaka pana munhu ari kudai pamba pana landlord ndezvemuri dzemba haatatigako kana riri chiroja ringe richirweko apa kungaite munamato wekuti muri dzamusiyire imba ndo munamato wakanaka ka akatanga kuwakaimba ino yakasotofa sori ndimbosigurira mumabirth certificate muri yeZimbabwe tarira muone mabirth certificate aya mapepa ekuchipatara aya muri yeZimbabwe ibirth certificate iri hembe dzamuri kuona idzi kudamburwa ihembe nyoronziva nechikoro idzi tarirai muri yeZimbabwe tarirai muone mauniform echikoro aya mbereko mari chaiyo ishi mari ishi akaisiya anambotora mari iyi aida kutsinye chete
umana ichokwadi muri yeZimbabwe zviri kuitika budiriro kuna Gatawa. Even vagari vemunzvimbo chamuchamuka nyaya yakafanana ndiyekuti munogara pasi mega, even pasina polisi kugara pasi chaipo kuti yei tinogara sei munomuka ngatimbotanga taonesana. Nyaya yakafanana neiyi haizi yekuregerera mangwana panomuka pakafa vanhu 15-20 munhu akadai saonesa poison kana munhu uyu munhu anourayo because ikoko kutori kuurayo. Amai mamboona TV kuti yange ichinyorwa nei amene yange pane chinhu chaicheka kuno kuchibvairwa kuno open view no mumba umo mari yakasiyiwa akadambura mauniform mabirth certificate evana mari iri nomo yakasiyiwa onayo mwana onaitira uzere mwana chishi chigero changa nachishi ibanga rike aiwa screen rinovhurikire kuseri kwacho kune munhu Lambura iyo pisi ya mtupo iri muno iyo mtupo wacho uchiripo iri kandi waindwa nawo ichikwadi muri yeZimbabwe ndo zviri kuitika Police kana maenda police mukagara nawo pasi vanobvunza ndokubasa kwavo.